Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip, nyaya dziri kupisa, dziri kutenderera pasocial media. As we all know, Sir Wicknell naWinky D, they don't see an eye to eye. Why? Because Winky D anotaura nezvinenge zvichiitika muZimbabwe, munyika. Saka munongoziva mega, Sir Wicknell ndeweZANU PF, saka most of the times anodedzera kuti uri kushoropodza chihurumende. Saka inzwai zvataurwa naSir Wicknell, of which Wicknell akambozama kuda kupusisa Winky D kumupa mota, akaramba, asi Winky D ari kuzviramba zvese izvi. Saka Wicknell anyora achiti iye, "I have never said handiteerere music yaWinky D, and that is also very good artist who recommands a strong following. Problem ndeyake hake, akatanga kundiimba iwe unotenga bhutsu dzakawanda vamwe vasina. If he ever come and say, 'Mukoma wangu, we differ in politic party choice, but please recognize my music,' ini hangu handina kana problem naye. His poor handlers are bad influencer." Saka ndo zvataurwa nani? NaSir Wicknell. Ari kudedzera kuti problem yake ndeyekuti akatanga kuindiimba achitaura nezvenyaya yebhutsu dzangu, but ndoziva kuti tinosapota mapolitics akasiyana, but akangouya akandikumbura akati support, ndisapotei, ndomunzwira tsitsi, ndomupa mota, ndomupa nemari. Asi munongoziva mega, vazukuru vambuya Nehanda vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana vachizviramba. Aripo mumwe munhu auya akati, "Imagine Winky D going kune nguruve saying sorry, ndiitirewo favor. A wonders shall never end. Baba, baba, which song was mentioned? Gaffa says about the daily problems the citizens are facing and no medication, no employment, bad roads and corruption." Ndozvataurwa nemumwe ari kuti zvese zvinongoitika munyika izvo zviya zviya ndo zvisingafarirwe nanaSir Wicknell. Munongoziva mega, vana Sir Wicknell ndeveZANU PF, saka of which ndozvavasingafariri, kuti Winky D anenge achitaura chokwadi, chokwadi chemahara. Saka Winky D ane following yakawandisa, ndozvavasingafariri. Vanyaida kuti kana vakamupusisa vobva vaita sei? Vobva vaiti afollowing yake ibva yamutevera. Mumwe munhu auyo akati, What I can say is Winky D worked so hard for what he has and no his level, he does not, he doesn't need anything from anyone. Saka sei hamusi makunyanya here?" Mumwe munhu akati, "How can a man who is working to build his empire continue bootlicking and begging another man?" Mumwe munhu akati, "Pana Winky D hamunzwe, hapana chamunobata." Mumwe munhu akati, "Hausi Mwari iwe, une mari chete but hauna oxygen yevanhu." Mumwe munhu akati, "Hamusi Mwari, boss." Mumwe munhu akati, "Recognize my talent kudiko? You uyo, he is big with or without you. Tambirai kunana Enzo kana kuti kanana Captain Brian." Mumwe munhu akati, "Goti goti." Mumwe munhu akati, "Chandodira Winky D ndechekuti gore rinogona kupera asina tomboziva kuti pane vakataura nezvake." Mumwe munhu akati, "That line was never about you. I am just glad kuti mune ruzivo on how you are living a luxury life at the expense of people's taxes, dumbu." Mumwe munhu auyo akati iye, Taona wakuda kuzama kuva smart kunge wakapfeka Vigilance jersey." So guys, handizivi tinoti kudini nazvo, asi nyaya iripo ndeyekuti Sir Wicknell ataura nezvaWinky D. Nyaya iri pakuti anga achiridza ngoma yaWinky D mumota yake, saka izvozvo ndo zvaita kuti apindure, because vanhu vari kudedzera kuti kosei uchiridza ngoma yaWinky D, because iwewo haumufariri Winky D. Saka apindura achidedzera kuti aiwa mufana, tine madifferences edu akasiyana siyana, but problem yake anozotaurisa too much kuti ndakatengera vanhu boots. Kana ndozviziva hangu kuti anosapota imwe political party, handina basa nazvo, but chaanofanira kuziva ndechekuti ngaangondirespectawo, inondimurespect, especially futi now ari poor, haana kana chinhu. Kana ini ndikamupa mari, akangokumbira ruregerero akati ndimurecognize, izvozvo ndo zviri kurambwa nevanhu. Vanhu vari kudedza kuti hapana zvakadaro, Winky D akazvivakira brand yake ega, saka kuti recognition iri kutaurwa naSir Wicknell haishande. Munongoziva mega, Sir Wicknell kuda kuzama kupusisa vanhu. Lot of people have been given cars and money, but Winky D naThomas Mapfumo vakazviramba. Thank you so much.